Chiitiko chiri pano nhasi chinotifadza nokuti ndiyo mumwe yemikana yatinayo yekuratidza pachena tsika nemagariro edu sevanhu vekwaMupotedzi neMutasa uye sevana veZimbabwe. Tange kuti Mutasa ndati Mutasa nditine the highest number yevanhukadzi wakapiwa tsungu kanjiti tsungu area yekutonga. Zvakaitwa nana sekuru wedu natitenda ichifamba usiku anonga ari baba revana wese vanotonga Mutasa. Ndingati all along vana mbuya vana tete vachipo vaiyadza kuapply secondary school asi yairamba asi pandakangopinda mwari akanditira nyasha it was successful. Saka naizvozvo tami wakamboya wapega wakati mahekitreji asiwa akanaka. Saka tikutarisira kuti vachadii vachapega mahome industry. Takaapply mahome industry tozoti mune vana vakawanda vasingashandi vari kumwa dororo zvinodhaka riya riya. Saka takakumbira council kuti itipo nzvimbo dzekuti vanokwanisa kuita mahome industry vaite vagokwanisa kuemployawo vana ivava. Nekuti Mupotedzi zvakare tikatarisa kanzvimbo kari marginalized akana mvura takawaka tengi riri pamusoro apo rakatomirira official opening. Then tirikutarisira zvakare kuti dai takwanisa kuvaka courtroom because tiri kuitira mata redu muzasi memuti. Saka zvinhu zvekuti netsei. Saka then vana vedu dai nditodai takwanisa kuti tiite fight against drug abuse muno musambowanika mwana anoputa fodya.